Vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindipostera nyaya yangu makaviga uchitupa changu. Ininiwo ndiri mufundisi, asi ndinonamata Antichrist zuva nezuva. Ndakavenga wose uyo anonzi mukristu. Zita rangu mukoma, musazoriposta henyu, munokwanisa kungonditi mufundisi. Uye zvekare ndine makore 5 uye ndakatorawo uprista mainge muri mugore ra2001 mushure mekunge ndasangana neumwewo missionary weMormon, Church yeMormon anobva kuAmerica. Akabva azouya kwedu kuHurungwe semamissionary. Ndiye akazochinja upenyu hwangu, kwete kuti ndakazadzwa nomweya mutsvene, asi kuti ndakapinzwa mukati mezvakavanzika zverima. Ndakabva ndachizotanga kudzidziswa kunamata Satani pachezvake, kusikwa kwakaitwa Satani nebasa rake raainge achifana kuti ainge achizobata pasi pano pezuva. Uye zvekare nditoriwo mufundisi anoremekedzeka, asi musazoudza vanhu uko kwandinogara. Ndichangoti ndinogarawo kuGlenora, but vanhu vazhinji havatozvizivi kuti izvi ndo zvandiri. Havatozvizivi kuti munyengetero wangu nevamwewo vedu vari kumativi mana enyika tinogara tichinamatira kuti nguva yakwana tinonamata Antichrist. Saka mugore iroro ra2001, gore racho ndaiva ndiri murume ainge aine makore 33. Ndainge ndakarasika muhupenyu. Ndaiva munhu aitonwawo doro, uye zvekare ndainge ndichitawo zvekurima kunonzi kumagunje. Ndo pandakabva ndachizosangana neuyo wandichazongotiwo Elder McCannell, muMormon ainge achibva kunzvimbo yeUtah kuAmerica. Ndakati ndasangana naye, akabva achizotanga kundiparidzira vhangeri rake, ende akabva achizondiudza kuti he wanted to show me the world for what it really is. Handina kukwanisa kuzvinzwisisa, saka pandakangomuti hongu, ndo paakabva achizondipa bhuku. Bhuku iri raakandipa rainge risina zita, uye zvekare rainge riine mapeji matsvuku nemamwe eblack. Rainge risina mavhesi eBhaibheri, asi mashoko ainge akanyorwamo ainge akanyorwa mashoko mamwe aindivhundutsa, achipikisa zvose zvandaifungidzira kuti ndo zvinofanira kunge zvakanyorwa muBhaibheri. Akabva ati kwandiri paakandiona kuti ndakavhunduka, nekuti kana vhesi rekutanga raitova riri vhesi rinotuka nekushoropodza akafira pamuchinjikwa uyo wavanovimba naye. Akabva anditi usatya, nekuti upenyu hwauri kurarama upenyu hwekuti wanga uchitongwa naMwari, asi unofanira kuti unge uchizotongwa neuyo ari kuuya, nekuti akatanga auya uyo wavanoti Jesu anozvinyepera kuti iye ndiye mwanakomana waMwari, haasi muprofita zvachose. Anoda kuzvienzanisa namuprofita Mozisi, anozviita mwana waMwari, asi Mwari havana mwana kunze kwemwanakomana uyo wavakadzingira kunze, vakada ainge asiri mwana wavo. Uyo ari kuuya ndiye achazotonga pasi rose. Ndakabva ndachizotanga kuverenga. Zvino ndakati ndichiverenga ndaitotanga kutonyemwerera, nekuti ndainzwa mashoko acho achitapira kwazvo. Ndikabva ndachizotanga kudzidziswa. Pakutanga ndichiverenga bhuku iri ndainge ndisingawirirani nazvo, ndainzwa mweya wangu uchiramba, asi pakazoti papera mwedzi 2 ndainge ndava kucherechedza, ndikabva ndaona kuti Jesu haasi mufudzi wangu zvachose. Vamwe vedu takagadzirirwa zvinhu zvikuru kwazvo, ende ndakafara nazvo ndichidzidza kuti Jesu ainge asina chekuita neupenyu hwangu. Ndikabva ndachizotanga kudzidzira zvimwe zvakawanda nemamwe maBhaibheri, mamwe awo asingatozivikanwe nevamwe vanhu. Saka Elder McCannell vakabva vatanga kuzondiratidza kuti mune zvimwe zvikamu zvemuBhaibheri
vanhu zvavasinganzwisisi zvinonyanya kutaura nekuguma kwenyika. Ende uyo watinoti antichrist haasi muvengi, asi ndiye muraramisi wezvose zvinorarama zvakasikwa naMwari, nekuti ndiye wacho uyo anonzi Mwari paakafemera mumunhu, iye ndiye mweya wacho wakafemerwa mumunhu. Ndakabva ndachizotanga kunzwisisa zvose, ndakazobva ikoko kuRungwe, ndichangoti ndakabva ndachizouya muHarare, ndokubva ndachizotangawo kereke yangu mandichangotiwo muGlenora, asi sandimo mandakatangira kereke iyi. Ndainge ndava pasta anda vamwe pasta vaitova nemukurumbira vakazoshayika zvavo, uye vainge vasingatozvizivi kuti izvi ndo zvirimo mumwoyo mangu. Ndakabva ndachizotanga kudzidziswa zvekare nemamwe marevelation kuti hakuna chinonzi gehena. Munhu wose kana afa achangopiwa nzvimbo yake yakanaka yekuzorora. Ndokusaka Jesu vakati anenge afa anenge afa. Kunyange mukada kutarisa mubhaibheri hakuna panombonzi vakafa vachange vachizoshungurudzwa, asi kungoti mafungiro evanhu vasingakwanise kunzwisisa izvo zvakanyorwa mubhaibheri. Ende tinokurudzirwa kuti tinofanira kuti tinge tichitakura muchinjikwa wedu takamirira kuti uyo achazouya ange achizotibatsira, achitidzikinura, nekuti muchinjikwa hachisi chinhu chakanaka. Muchinjikwa isaini yekutambudzika, asi uyo achauya obva achizoparadza muchinjikwa iwoyo. Ende kune vose avo vasingagutsikani nechokwadi chemubhaibheri, I was willing kuti ndinge ndichizosheya navo bhuku iri, asi ibhuku rekuti haritendedzwi kuti ringopiwa kana ani zvake. Rine avo vanotosarudzwa kuti ndo vanofanira kuti vange vachizova naro bhuku racho iroro. Saka ndinomuka makuseni, kazhinji ndinowanzokumuka na3 o'clock, kana kuti dzimwe nguva kana ndikasamuka nenguva ndinofanira kuti tike ndichizotanga kunamata by 3:30. Ndichinamata kudaro ndinenge ndichikumbira mwenje kuti unge uchidzika zvekare uchidonha kubva kudenga, unge uchizouya kuzovhenekera pasi rose sezvawakamboita munguva iyo yapfuura, kuti mwenje uyu pawakadonha uchibva kudenga pasi rose, vanhu vainge vachirarama panguva yacho iyoyo vakazova vari vanhu vainge vaine zivo neuchenjeri, vainzwisisa kuti iro denga rinomboshanda sei, ko iro zuva rinombofamba sei, nemwedzi zvekare nenyenyedzi dzose dziri mudenga nezvose zviri mumagungwa kuti zvinombofamba sei. Panguva yacho iyoyo vanhu vakararama panguva yacho iyoyo vainge vari vanhu vainge vaine uchenjeri. Vanhu vazhinji pane nyaya yose iyi yandiri kutaura nezvayo vanokwanisa kufungidzira kuti zvimwe kuda inini nditori munhu ari kutotaura nekuda kwekuti ane madhimoni, asi kwete, ndiri kutozamawo kuda kutopeputsa vamwe vanhu kunzouku kuti munofanira kuti munge muchizviziva kuti uyo wamunoti ndiye Jesu, iye he is not the real deal. Chaiye achazouya uyo wamunoti antichrist. Ndokusaka achinzi antichrist nekuti anenge achipikisana neuyo akauya akanyepera vanhu akati iye mwana waMwari. Kudai anga ari mwana waMwari aizofa here pamuchinjikwa? Mwari vangatendedza here kuti mwana wavo ange achifa pamuchinjikwa? Kubva kana zvakadaro zvinenge zvichireva izvo kuti Mwari wacho havatomborina kana simba, nekuti zvitendedza kuti vange vachifa pamuchinjikwa. Izvozvizvi kana uine mwana wako mukomana, mudyi wenhaka yako, ari iye oga, zvingaita here kuti ungazomusiya achiurayiwa? Hazviiteka kuti ungasiya kana kuti vashandi vako vanokushandira vachikuurayira mwana wako mukomana. Saka vanhu, inyaya yekuti kana vachiverenga bhaibheri havanyatsokuwana nguva yekuti vanenge vachidzikamisa pfungwa dzavo. Vanhu vanochema vachichema, asi at the end of the day vanongonamata. Minamato yavo haipindurwi nekuti vanochema.
kuna Mwari asiri iye. Kana vanhu vakachema kuna Antikristi, ndiye anokwanisa kuzouya kuzovanunura. Ende ndinodzokorora zvekare ndinozvitaura pakati pechaunga kuti ini kana ndakatarisa Jesu ndinomuona ari muvengi wangu. Handingambotendi kuti munhu anganzi akafira nyika yose, nekuti hakuna zvakadaro. Kodai anga ari Mwari aigochemerei? Handiti kuchema kwaakazoita ari pamuchinjikwa kwainge kuri kuchema nekuda kwekuti ainge ariwo munhu wenyama. Kana mukada kuzoteverera mamwe mabhaibheri akasiyana-siyana, mamwe aya anonzi maDead Sea Scrolls, ndipo apo pamuchazoona kuti kutori nemamwe mabhuku akazobviswa mubhaibheri anotorakidza iwo kuti Jesu akachema kwazvo ari pamuchinjikwa, noti kuchema kwekuti ainge achirwadziwa nekuti ari kufira zvivi zvevanhu, asi kutochema kweregret because ainge achifungidzira kuti panguva iyoyo apo paachazorovererwa pamuchinjikwa painge paine chishamiso chainge chichazoitika. Asi paakaona kuti zvechokwadi kwainge kusina chishamiso chainge chaitika, ndopaakatanga kuchema, kunyange vanhu pavakasarudza kuti vainge vachida Bharabhasi. Ndipo apo paakaona kuti misheni yake yaifungidzira kuti vanhu vainge vachazomuita mambo, obva achizoenda kuhondo achirwa nevaRoma, achifungidzira kuti ruzhinji rwemaJudha rwainge ruchazomuteverera. Paakaona vachimutema nematombo vachimuudza kuti vainge vasingamudi, ndopaakaona kuti ainge asiri mununuri zvachose, but he was someone who thought kuti he was a son of God, but ainge asitombori mwana waMwari zvachose. Panguva iyo yekuti vanhu vanenge vachipembera kufa kwake, isu tinenge tichimisa yedu minamato yatinoti our anti-prayer. Vanhu kunyange vakauya kuchechi panguva yacho iyoyo, ini ndinenge titori pamutsanyo wacho iwoyo we-anti-prayer, ndichinamata kwazvo. Uye zvekare ndinokoka kune vose avo vanenge vachida kuzodzidza, vanenge vachida kuziva kuti anonzi Antichrist ambori aniko. Antichrist ndiye mununuri wedu, uye zvekare tinofanira kuti tinge tichikumbira zuva nezuva kuti ange achizokasika auya, nekuti kuuya kwake ndo kuchaita kuti matambudziko ose ange achizopera, hondo dzose dzinge dzichizopera, nekuti ndiye anenge ari Mwari wechokwadi, anokwanisa kupedza matambudziko edu tose. Vedari ndo meseji iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma avo. Vamwe vanobvunza kuti kusei muchiverenga nyaya dzakaita saizvozvo? Tinodziverenga so that tinge tichikwanisa kunzwisisa kuti kochi chinenge chichimboitika on the other side, because this is a war, a spiritual battle that is being fought. Saka zvinenge zvakakosha kuzivawo kuti vamwe vacho vanenge vari on the other side, because even as you can hear from his confession kuti he has chosen his side already. Kana kuri kunzi nguva yacho ikanzi yakwana yekuti kuguma kwenyika kwasvika, he would have chosen his side already. Ndokusaka tichiverenga nyaya dzakaita seidzodzi so that vanhu vange vachikwanisa kuziva nekunzwisisa kuti there is a spiritual battle that is taking place out there. Regedzai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Nyaya yedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti muge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Ininiwo ndakaparadza marriage ye-best friend yangu, ukuwo ndiko kuparadza kwacho kwandakaita marriage yake. So she started dating a boyfriend when they were still in high school, but dambudziko rainge riripo nderekuti the boyfriend, the guy, akazondipfimba. Mukunondipfimba kwaakaita ndo kwakazokonzeresa kuti ndinge ndichizongonzwawo godo. Ipapo pandakazongoona vachingoramba vachingodanana, ndikati aikaka, saka munhu uyu ainge achingoda here kutamba nepfungwa dzangu. Ndakarwadziwa ndikabatikana nazvo, ndokubva ndachizongosiyana hangu nazvo, because ndainge ndavaona umwe murume uyo wandainge ndichifambidzana naye ainge ari makanika, but akazoti andipa pamuviri ndokubva achizoramba. Nhumbu iya akati ainge asingatombozivi kuti ainge
ari mwana wani uyo wandainge ndakatakura. Ndakarambwa mukomanashi even though ndakatombozvimanikidzira kuti ndige ndichimutizira. Akati kwete, handikudi, uye zvekare ndine mukadzi kumusha. Akati kwachihota kwaainge achibva ainge akasiya mukadzi. Ndakati zvimwe kuda munhu ari kundinyepera, but akatondiudza kutoti ainge asingatombokwanise kundigamuchira semudzimai wake. I was stuck. Ndainge ndisingachazivi zvino kuti ndozvifambisa sei. Apa ndainge ndiine pamuviri. Mukomanashi ndakatakura nhumbu yangu yaiya. Then friend yangu akabva achizondiudza kuti mukomana wake ainge achida kumuroora. Ndopandakatanga kurwadziwa manje, because kuti ndinge ndichizodanana namakanika uya wekuzondimitisa, it was because ndainge ndapfimbwa nemukomana wake ndikamuda. After ndamuda akandishandisa ndokubva achizondiramba. Then I blamed him, ndikabva ndati dai ainge asina kundishandisa uyu makanika zvimwe kuda, dai kwanga kuri kunzi ainge akasangana neni ndichiri musikana akakwana, aikwanisa kuzondida, but sezvo ainge asina kundiwana ndiri musikana akakwana, aingozviudza kuti ndinoita zvechihure. Saka I started blaming my friend's boyfriend. Kubva ipapo, even though akazoroorwa zvake, ndainge ndisati ndava neplan. Saka sezvo vainge vari vanhu vainge vasina mari, vakazoti vainge vachida kuita gore rose so that vange vachikwanisa kuzoronga nekuunganidza mari for their wedding day. Ndo zvavakazoita mukoma. Vakati vachiunganidza mari, maplans avo ose vainge vachindiudza. Uye zvekare ndinoda kukurudzira vamwe vanhu kunze uko kuti mune zvose zvaunoita, ita zvinhu zvako wakanyarara. Usambofa wakaudza munhu kana kubvunza umwe munhu kuti ozvifambisa sei, nekuti kana ukaudza munhu maplans ako ose, people out there they will take advantage of you. Ndo zvakazoitika pane friend yangu paakauya kwandiri achindiudza maplans ake ose pane zvose zvavainge vachironga. Ini ndakabva ndachizotanga kumuudzawo zvose zvandainge ndichifungidzira kuti ndo zvaainge achifanira kuti ange achiita, but ndaimuudza mwoyo wangu wakazara negodo neruvengo. Saka iye haana kukwanisa kuzviona kuti pane zvose zvandainge ndichimuudzira kuti ange achiita, ndainge ndichizviita nekuti ndainge ndichimunzwira godo neruvengo. Then ndakazokwanisa kuzowanawo umwe uyo akati aikwanisa kundibatsira. Ndakaenda kwavari goko vaivai, vakabva vanditi ndiri kuzviona kuti mumwoyo mako mune mweya wegodo, ende chinhu chakanaka, hazvina kushata kunzwira umwe munhu godo, nekuti godo ndo rinotoita kuti unge uchikwanisa kuzobudirira muupenyu. Saka gogo vaivai vakandibatsira, takapinda mumatare, vakabva vachizovheneka shamwari yangu, vakabva vaona kuti ainge aine chipo chainge chiri paari, zvekare aiva nemidzimu yake yaimuchengetedza. Vakabva vati tinofanira kuita yekutotenga midzimu iyi, kana taitenga tichabva taita kuti inge ichizotiudza kuti inoda chii kuti ikwanise kuzotanga kubudira paari. Yakatiudza zvose zvayainge ichida midzimu iya. Ndaisatozviziva kutoti midzimu inotengeka so easy like that. Mari yecoin unototenga mudzimu wemunhu wototanga kutoushandisa uchitoita zvaunoda nawo. Ndo zvatakaita pane friend yangu. Takabva tachizofuratidza zvipo zvake zvose izvo zvaakazvarwa ainazvo. Ndakabva ndachizoenda ndikabva ndachizonotenga machira aya anonzi ndeemidzimu. Ndikabva ndanzi ndaifanira kuti ndige ndichizoasvibisa. Ndakazorara nomumwe murume hwainge huri usiku, ndakamamonera machira aya ndiko kumasvibisa kwandakaita. Ndikabva ndachizobata tsvimbo iya ndichangobva mukurara naye murume wacho iyeye. Takabva tachizoenda tikabva tachizonozviyeredza nemvura. Ndo kumufuratidzira kwatakaita midzimu yake, zvekuti kutaura kudai iri kungoyerera ichingoenda nemvura midzimu yake. Kunyange akachema zvinengei, kunyange akarwadziwa zvinengei, haifi yakakwanisa kumubatsira because iri kungoyeredzwa chete nemvura ichienda. Ndapedza kuita saizvozvo, ndakanzi nagogo vaya, sezvo mazuva ake emuchato wake ainge oswedera, ndaifanira kuti ndike ndichizomutengera chipo chekuti anokasika achishandisa, chandainge ndichazomupa pawedding day as a wedding present. Ndakazoenda ndikanotenga maketeni because ainge aine mamwe maketeni aiti kana tikapfuura nepakashopu kacho ikako aibva ati maketeni awo akanaka ende ndinozoda kala iyo, this I will do after my honeymoon. So ndakabva ndachizotenga
maketeni aya ndikamutengera nebedding ndokubva ndachizomupa as a wedding gift on her wedding day. Ndokubva zvatovharana akaenda kwaani paakadzoka vainge vava kugara mune kamwe cottage. Mukomana acho ainge ingori batai vaiva vanhu vaingogara vachingorovana each and every day kuzonosvika vachizorambana. Ndizvowo zvandakaita izvo. Ameno kuti mhuri yeZimbabwe inoti kudii pamusoro peconfession yangu, vanotuka zvenyu, but there is no way that I can go back to the past and change the past. Zvakaitika ende ndakatokumbirawo Mwari ndikati God please forgive me. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Hanzi the past is the past, hapana zvandingazviita, ndakangotiwo God forgive me. Zvakangooma hazvo vedu we. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Hey, strange things indeed they do happen in this world.